One, video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2, mababy amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3, what? Maguys amuona paapura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4, haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Whatever nyaya iri very important yema copyrights. Are you artists aware of these copyright laws, or it's something to taboo? Personally, I'll talk about my journey because those are those here. Personally, copyright easy, but not fully. I did not understand fully up to a certain extent. I was like, tutorials, you know, because like I'm saying, we didn't own the music that we did. Some people would take it and own it somewhere. So we don't song ya pa YouTube. Unaona pa YouTube. Otono search achinobudira kwa imwe sikabudire pa. Unumziza. That's not understanding copyright. Ndingofika ndozwisise copyright. So ndo time. Why? Like I was telling you, kuti susu dancehall artists takaita disadvantage kuti hatina kubatana ne urban groove. Hatina kubatana ne before generation yana mudhara manyeruke ana macheso grammar records how they used to do their things. We didn't know about that. Bozi taisadiwa jamani. I mean you understand that. Taisadiwa tanga ne China in their eyes. Dancehall ndezve mbangi izvi. Ndezve China izvi. Zvanga singadiwe. Ku radio tatonza sasa. So experience yatakazoya nayo yangari yeutitega. No one was telling us anything. Kwanguru tozvionera jamani. Kwanguru tozvionera and nobody wanted to ride on anyone's ticket. Munaisada tozvionera zvake. Sasa. So sound wise, this is why you hear our sound is growing every day. But kwayakatangira mawani. But ukatonzwana roke zvezvo madecibel wantoterereka. Atoti nani panenge music ya release kwa later ye dancehall. Why? Because nema producers yawo vanga vasingatide vamwe vacho at that time. Kuti izvi noise kwangu nana potato vanga vato they make it already ana sniper. Ndongo variko but idzi dzedu dzataiti ngungu idzi dzainga tsinza dzitengese idzi dzaisadiwa. Zviki hardness zvichi ghetto kuti zvaisadiwa. But this is the man, so that's not choice. So, nemadhare dufte ku grammar. And madhare ku grammar, they were getting signed by Grammar Records. And it was the whites running the show. They knew to write, so we can gadzirwa. How do we get it all over the country? Okay. Une mashop gayo. Saka okay zone mashop isituke uzosira masidi wewe kozongona yonita si ya unaita tuda masi yo unotengiso chichichi. Okay, bo deal Edgar's boy. Abo masina data si ato distribute events coming out mangwana kutobina mshobu rutono rutenga babo wangu waona ende tumari turi kuti 1 cake turi kuti 1 cake tumari zvoti pa grocery ayo CD aringa zvitatsa kuita life ndinge saka CD ke dora akati tuta chitoenda they had that setup yakabatika nice but madhare edu isusu vanga vasingaziye kuti zvichibva mu studio zviri kuzoita sei chavo kurekoda vakumana imbai karopedza kuimba tinokuona chakudza tinobuda rini vatode la practice ari kudeni andikona kwane vamwe manje vasara vakuti right guys iri bomb music tobudisa rini I think pane Christmas song apa ida November andi November dada ma video dada zvonse zvese kuti uri kumbonzi muri kubuda pa TV yakabuda le song yaya ausitembozviziyawo ndoyanga ri setup. Saka pa zvakazosvika kwatiri German varungu vakanga vaenda neruzivo rwavo. Anditika ve urban groove hatisi kudiwa kugrama kuri kudiwa vemuseve chete. Saka ve dancehall ta idol. Kubarenza tofana kuzvionera pana. Tautongoto kona YouTube ungati po tutorials toita sei. Uribata ndikuzasa. Saka takanonoka kubata zvese German. Boss taizvita zvititega. Paipe painzi pari kuda
marketing team unenge ungori wega futi ndiwe marketing team ndiwe production team ndiwe artist ndiwe zvese of which you are blindfolded kwakunyatsenda cheka wasikukuona because I was not structure inofambiswa sei blind guesswork. So copyright, to come back on your question, copyright I say zero because we started from zero, but I'll tell you one good thing about it. Vafana vedu vari kutera kufuture they are not going to lack anything because foundation ezvezvo yakagadzirwa chaizvo. Hatina kuitirwa marketing idzine vari kunze, takaita zvinhu zvichitega and we are now experienced zvoti this is why uchinzwa kuti kunoda kubuda artist nhasi nemisong 1 obva atoenda uchinzi radio nhasi ZFM ariko why because mabarriers aya yakabreakwa vanhu vakutotemba kuti adhansi iri kutochimhanya but at one point saka copyright yezvinezvi vamwe vakuiziva because copyright hadii to ignorant. Pane law pane window. For every law there's a little window so for a thief. So people just need to wise up. Apachisina need strike my middleman nowadays. Because things are in your phone, they are direct to you via internet. They are direct to you via Zimra. Right now, I'm for an example, Jamaica gonna pass Zakawanda. Munom Zimbabwe munom. TV again of a license. Number one. Radio again of a license. And did you but you bend on tenga mtero with ZBC we what car. What is about the insurance? There's a marriage between insurance and Zinara. But there's no marriage between these two and ZBC. At the post office, they'll ask you, do you want to pay ZBC? So these little things affect us. Why can't there be a marriage between ZBC, Zinara and insurance? So that everybody, it's a mandate that you have to pay license. It's better we reduce the fees and we make everybody pay. Right now, if you move into the ghettos, there's not even one house with one TV. Almost every house has a TV. So you can just imagine kuti kana pa 10 pedizos tine 8 rooms. Basically tine maroja 4. Anditika one roja renechi TV. One roja renechi rene TV. Toba that's what times how many households are in Zimbabwe? Anditika ngatichidzikise number yatingoti million. Because mu Zimbabwe muna 15 million. Saka tongoti pamwe vanhu 15 pamba. Anditi TV 1 kana chibhadhara license ye $10 times 1 million imari. Ko motkari dzingani muZimbabwe ukaenda pa Google dzichana kubudisa kuti 2.2 million or 2.8 number fluctuate iripapo. There are 4 terms. Sorry, there are 3 terms. Anditika pane 3 materm anobhadhara license. Anditika saka one term $10, second term $10, third term $10, $30 times 2.2 million. But everybody wonders why artists are broke. It's because these laws are not being policed. We need these laws to be enforced so that we get what we are working for. Wow. Zimdancehall stories ikuratiza ma true stories watu wakatiisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mghetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mghetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mghetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mghetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero